Handiti tinoda munhu anongoziva kuti chiguruguru chake ndechichi nechichi. Handiti anozozvitorera kunhu. Ndikubanzwa here? Atabanzwa. Hakuna asiri kuchema. Eno ndikuwa mutaundi chema. So pari mwana tinaro pano nezuro munhu ndokungaite zine mukadzi makapedzesera ikopaya mupe kuti akauya akatora neusiku pano zvabheni tiri kutora ndinosiya mabhadhara $10 yokuita mapepa anonzi maLC4 atoshandisa unatacha zvinhu so hatinetsekerei taakutora zvinhu kwete kunosvika kuti tabvawo kuhawa ndiri kutorerwa zvinhu aiwa chimuregai munongore kana motikari yasvika ichitaura kuti hendei tione kune zvinhu zvemukwasha kana tisati tapinda pai tisati tapinda pamana. Handiti bepa riya ramakanyora rekuroora riya ani makazonyora rimwe iro riye ndona tichitarisa cost akachiti mudare ndinoda mukadzi wangu. Handiti chatomutorera zvinhu tongotarisa kuti zvinhu zvana zvinowotsa mari toenda pabepa relist tosubtracta kudai kuti abvisa ichi nechichi nechichi nechichi. Handiti musuwe makataura kunonyora makazonyora musuwe makazvoita kunyora musuwe mukamupa here aifanira kunge akapuwa itsotsi ati uiti anokuudza makapedzera kuona rini haana kuzodzoka haadairi uchamuona achikudaira tanga iye kufonera $10 yemapepa iwayo ogadzirwa mapepa mono kuti apasarira achisekerera munhu. Then upenyu muridzi wawo iwe ndiwo wakufanira kuchifunga uchishandisa njere kuti tiri kuendepi. Handiti tiri kuendepi tiri kufamba here kana takamira bhedhi pato kuiti unogona kuzofamba uchidzokera kumashure mati iwe uchida kuenda mberi. Isu hatinzarwo inhemba dzake kana kutenga hembe kutengera mukadzi hembe dzakatsvakwa nemwana mwavinga kundotobata mavhiri chanaka papo ndesaiva zvikuru vana vemwana wenyu but iye mani ngachireka kuti vavava so hama maoko wosedza kuchengeta vana vavo. Saka mirai tipedze nyaya iyi. Mapepa aya akagadzirwa ndinozokuudzai kuti ndizvo ikapa chiguruguru achitakurwa muhodha fit chinoda rori. Saka ndimi mune mchiti takaiwana rori iyi atitore toisa kumba kwenyu tinoya panapa kunondo kune vanhu vanomainda kuti 2 seconds takutoti zvaita 600 zviripo 2 zviri kudii asi chandinoziva mani kana even mulocation munhu anotouya umwe akauya akagara pana vatete vane zambi yavo ipo pando pakanga akagara auya nemari yekuzobhadhara munhu. Handiti yakanga aimbisa daro kuti ndichava ndozobhadhara $300 pa 600 kureva kuti anga asarwa nedzadza 300 ndobva uya akagarapo navatete vakanga vachiti vanonondoona kuno tikati maita vadiki get out vachibuda vakamirapo vachimudedza kuti hende iwe ndobva atevera atete ndobvavaenda nezuva ichema misodzero pakagarapo mari yacho yakabhadhara mudaro handisati ndatoipa kuzuva handipapwa zuva rimwe chete
So wenyudayanga ukuthi ari muno musosa nhasi so handiti 5 o'clock esati yachaya angadai achitochema akabata mari isi tichiti no hatigoni kuifadwa mari. Saka mosiya mabhadhara nenge mapepa enyuwo iko tokufonera kuti mapepa ari kana imuri kubasa anouya musana yenu handiti tomuudza kuti dare ratakupinda panodiwa zvakati takuita ichi handiti tinoda munhu anotiratidza kuti anoparetera ari papi handitika tinovakomana vedu vemvu Ndosiya nhamba dzenyu dzefoni. Nhamba dzefoni uko. Right, next court.